Right now seminar yapera. Aiwa tamboba epateni. Tinanaswera. Nana. Bravo. Aratswera. Chitopinda chi. Tichitopinda sese. Baya. Isaya. Aiwa. Tichibaya epateni. Tichibaya epateni man. Aiwa zvaita. Zvaita. Pinda. Isaya. Isaya. Saka tichipinda mungoro yemoto. Tichipinda mungoro yemoto. Isaya. Awa nditsvera. Awa ndidhavhina. Isaya. Tine vimbo kana kuti tanya. Isaya. Isaya chikomana ichi. Isaya. Pinda. Isaya.